Chikomba chemukadzi wangu adana mukadzi wangu zve zviri mufoni zvaisangana mukadzi wangu aita zvati mukadzi wangu. Unongo? Uripo? Uri mufoni. Namba yenyu chikona mukuru. Toshimba. Ndeipi uya Saturday ndikusvire fortunate. Neniwo ndasuwa. Akataura private part rako. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business, and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured, stay assured. Aurisa jamani. Taura ile. Wanzwe shamwari, hanzi kuchikomba chemukadzi wangu. Sema chikomba. Chikomba chemukadzi wangu adana mukadzi wangu zve zviri mufoni zvaisangana mukadzi wangu aita zvati mukadzi wangu. Unongo? Uripo? Uri mufoni. Mukadzi wangu akatiza chiro. Tipe umbowo wacho. Hamuna zi hamuna zi Namba yenyu chikona mukuru. 772 Maita nebasa rei? Eh? 16 January 2026. Ndakanyanya kuita zivo. Noise message. I love you. Miss, missing you too. Good morning my darling. Ndakusuwa. Ndikutaura mazwi amaitumira imi. Izwi iri apa handisa kuritaura nokundibata nokuti ndoda kutaura nemunhu wandiri kutonga. Ndeipi foni ndiyangu. Ndeipi uya Saturday ndiku fortunate aida kuti uya sei uya uya ari kuti munhu tochibva uya uverenge. Toshimba. Ndeipi uya Saturday ndikusvire fortunate. Neniwo ndasuwa. Akataura private part rako. Ha, vaipisa rudo, vaipisa rudo. Vaipisa rudo, ah, vaipisa rudo. Ini ndikungobvunza kutyorera kwakanaka. Vanhu rega kuona kusiri kwako. Anyway, rega ndikuda kuona ina message. Vape ina message. Apa ndofunga pana baba vari here shumba asi wakabatirwa mameseji kufunga nyaya yainge yaputika amene watoezi asi wakabatirwa mameseji handichaverenga zvimwe zvese izvi but ndiri kuverenga nyaya yenyu nzou makubvunza shumba anokompetita wenyu yanga raabhizinesi ndokumbira ufonese ndakangamwa varume yemuridzi iye ndiyo yakufanirwa kudzokera nokuti makabatira munhu meseji dzakwana takudzokera foni kumuridzi wani wayo ndiyo muridzi wayo foni apiri mune mhosva vaisire mombe iyi mhosva yekutora mukadzi womunhu apiri kuti muzive mukadzi ungamuziva sei wamona bhawa rekwani. Hindura. Oh. Ndizvozvo nayo. Apira ava ndakavatsvaga ndichakorwa bhoo. Vakandikorera bhoo. Ndakasenza nazvo vana ava bhoo. Vanga vandisira fenzi. Ndobva tsvaga mufenzi. Vakandisira fenzi. Ndobva ndasenza zvakanaka navo pafenzi. Pafenzi imba yangu. Ndobva ndataura navo nyaya yekuisa masolar system. Ndakaenda navo tikatenga masolar system zvese zvomumabhatiri, vakandisira magetsi mumba mangu nevanhu vavo. Ndopavakatanga communicata nomukadzi wangu, ndobva tanga kutanana navo nomudzimai wangu. Zvese mari yavo ndakavapa yese. Ndachengeta kazi. Yakakwana. Ndaisira basket. Ndikuitengera nyama. Ndakumubira mazai angu. Ndiisire mombe shanu. Ina chikuza kukorera padhuze. Asi kana usina kukorowa, ndakuramba ndiri vashanu. Apini vamusati wemukadzi wemunhu. Vaisirei mombe. Vaisire kubhadhara musi wa10. Mombe imwe chete ichita 350. Mukadzi womunhu ka, mukadzi womunhu hapana pano. Ndokunonzi kubetraya trust. Ndakuchekeresa chinhu changu, wanditorera, ini hachachiwana. Wakapedzisira kuona bonde rinhengo mukadzi wako. Ndida kuti munzwe chandachajira mavenai. Wakapedzisa kuona bonde mukadzi wako rini? Mabati abva pamba tato 2 months. Uri mumba mako, wakapedzisa kuona bonde wani makunguva yakadini? Ipapo ndichikushungurudzika nenyaya iyoyo, asi anamboona kuti Saka chimwe chinhu chandajaira kugara nacho ngachitorerwa, ndinorwara, BP inotofuta ebe, nokuti chinhu changu. Kurara nokutotambudzika. Nokutambudzika. Mhuri yangu. Kuda mhuri yenyu. Vana chaivo, kutobikira vana vachiri vadiki chitidi. Endai munosaina. Ha? Hanzi ndinokumbira judgment. Ndokupa. Mukwatende. Isu manje tine problem. Kana madzokera kumabasa, munototsvagirwa print. Toda print. Munomuta judgment next muta 26. Ayo kubhadhara kuna basa nejudgment. Mura pakubhadhara. Munovatsvagira vamunoona printer, tiprinte majudgment, tovapa muswari twatenda. Unouya kunotora before twatenda. Before secretary. Maita basa.